Masera sei muri Zimbabwe vatete vadzoka zvakare nechirongwa chenyu. Muzuva ranhasi tine nyaya yabva kuTikTok. Vedu weka ndoda kungoti muri Zimbabwe mese vari kuTikTok, vari kuYouTube. You guys are amazing. The love that you have is just out of this world. Vamwe vanosimboti kwai mazimbo munotuka. Imi vanoona chirongwa chino. Mutuki imi. You are the best audience that in the world. You are the best. Regai tiverenge nyaya yekutanga iri kuti ndodawo kureurura kuromba kwandakaita mugore ra2016. Inini mushure mekupedza kuuniversity ndakawana basa kuZimra segraduate trainee. Ndakazopedza traineeship yangu muna 2018. Ndiri pakuva graduate trainee tapedza 3 months dzekutraining school takabva tanzi takupiwa mastation ekushandira. Shamari dzangu dzakaiswa kuChirundu, vamwe kuAirport, vamwe kuBeitbridge, then vamwe kuForbes. Ini ndakaiswa kuHarare Port. Ndakabva ndanzi enda unoshandira kuBonds section. Ndiri mutrainee kusection uko zvanga zvakaoma. Within 3 months ndakanzwa kuti shamari dzangu dzaive dzaiswa kuBeitbridge dzaive dzatotenga mota. Zvakandirwadza zvisingaiti. Ndichibva ndambozama kunotaura neHR kuti ndindewo kuBeitbridge, but zvakaramba. Ndakazopedzisa graduate trainee yangu in 2018. Then takasonzi takukupai new stations after my exams. Sezvo ndanga ndisina munhu wandaiziva kuHR, ndakabva ndafunga kuenda kuMozambique kuti ndinorombera kunoshanda kuBeitbridge. Nekuzoitawo mari yaive yakawanda. Ndakanopiwa midzi yekuisa muhari yandaifamba nayo kwese kwandaigara. Tapedza my exams ndakabva ndapiwa tsamba yekuenda kuBeitbridge. Ndichisvika kuBeitbridge ndakabva ndanzi kumascanners kunofamba matrucks. Akomana ndakaita mari, hapana chinhu chaipfuura ndisingachibati. Ndaiti kana truck riine zvinopisa sikarudzi yangu yaimira yega, ndobva ndatoziva kuti pane zviripo. Ndaibata fodya yaenda kuSouth Africa kakawanda, timu reBrongo, then machickens. Mazuva iwawo zvaingonzi unoshandira pasection for 9 months. Ndakabva ndanzi kumanyika. Mota dzese high valued ndindaita zvekuti ndakazosvika pakuvengwa nevamwe maoffice vakanoripota kuna manager, but hapana zvandakaitwa. Ndakazobviswa after 18 months ndikanzi kumabasi. In 2022 kwakazouya national transfers ndikanzi ndinoshandira kuChirundu, and still the same ndichiri kungobata mari inotyisa. Miko dzandakanzi ndiite ndidzo dzaakurwadza. Okay, number 1, andifaniri kugara nemukadzi, kungorara then torambana. 2, every 2 days ndofanirwa kuita sex, and after sex ndofanira kudya maspams angu. Number 3, vasikana vese vandinorara navo vanosara vachibva zvibereko. Tusikana twakawanda twemuBeitbridge hatuna zvibereko. Every year, number 4, ndofanira kuenda kuMoza to renew tete. Chakundirwadza ndakavaka dzimba 5 muHarare, but handina kana 1 yandinoraramo. Ndikarara imomo ndinomuka ndakazara maspams mumuromo nekurohwa. Ko zvino ndinongotaimira tumaslay queen tunoda mari ndito twandinorara nato. Chinondirwadza, vamwe vasina kuromba kubasa kwangu vane dzimba sedzangu ende vakuenjoya, but ini ndakaromba handisi kuenjoya zvese izvo. Ndodawo help ndibve pamiko idzi. Guys, kuromba hakuna dhiri. Kubasa vanhu vakundifungira kuti ndinoroya, hakuchashandiki. Alright. Yeah. This is very sad. Regai tiite sei, titange nekuti nyaya iripo ndeyekuti I think pakangoitika kushaya patience mbishana, because vari kuti ivo kubasa vanhu vose vangori nezve the same. Vane dzimbawo but vane peace. Asi ava mukoma upenyu hwavo havana peace. Havakwanisi kana kutogara mudzimba dzachona. Chandaona chekutanga ndechekuti vakagara pavakaenda patraining paya vakagara vatoshaya patience pavakadeployiwa. Vari kuti ivo pavakadeployiwa ivo vakanoshanda kuHarare Port, ndimoza kuti kuHarare hakuna zvinopinda kuBeitbridge nekumaborder post uko. Saka ndiko kune mari. Ivo vakabva vakumbira kakuHR kuti vedwe ndiindisewo kuBeitbridge kune shamwari dzangu. Aiwa, HR ikaramba. Ende futi chimwe chavataura pekutanga vati pandakangoona kuti shamwari dzangu dzatenga mota indakadi ndakagwadziwa. If only you waited, ingadai vakamira patience chaidzo
handiti kuri kunzi vanhu vanobasa 9 months vochinjwa vanenge vachichinjwa. Saka I just feel kuti time yavo yaizouya, asi vakabva vati aiwa regai tingochifast forward, ndokubva vapiwavo mushonga, ndokubva vanzi vaendavo kubridge. Saka kana truck rikangosvika aiwa nesikarudzi yavo inomira votoziva kuti truck iri ndo pane mari. Ndakauti kwai kune mumupurisa futi anozviita iye kuti akangokuona chete kana uchipisa nhengo yake inomira, vanhu vanodomuza pabridge paya. Saka dambudziko manje riripo nderekuti vasikana vose vanorariwa navo ava havachina zvibereko. Zvinhu zvacho zvakaoma. How can we help him? Handiti, how can we help him? Because vari kuti ivo havachadi. What I can say is vanhu vachauya nemasolutions mucomment section. Ndoziva kuti mabva kuTikTok, but I also ndokumbira kuti kana mapedza kuona TikTok muuye kuzoona YouTube, muone macomments vanhu vekuYouTube. Muchaona kuti vanhu vachakuti endai kwakati, endai kwakati, endai kwakati. But the main person, the main chinonyodiwa panyaya yacho ndiwe imimi kuti are you ready to let this go? As long as you are ready to let this thing go, ndoziva kuti it's going to go. Mukapa zvese and be prepared to lose everything and start afresh. Like you said, kuti muri ku border post, muri ku Chirundu at the moment. Be prepared to let it go. What I can say is be prepared to let it go and start afresh. Semaonero angu. Because kana mukangobva pamhiko idzi zvese zvichainda, motangiza panyowani. Are you ready for that? You have to know that ndizvo zvichaitika. You are ready to let go. It's very easy to let go if you don't want it anymore. You find someone who's going to help you and you have to let go. You give them everything. Musasiya anything. Munovapa zvese, you surrender everything. Surrender everything to God. Surrender everything to God. But you just need someone who's going to help you do this. You surrender everything to God. Zvinoenda hapana tisingaperi. Ngatipinde munyaya yedu yechipiri. Nyaya yechipiri inyaya inogwadza moyo, inodzimba kusvika pokupedzisira. Ndokumboverenga ndati ya. Vakanditumira chat nezuro. Ndiri right tete. Ndaona namba yenyu mu comment section. Ini ndine makore 28. Ndakazvarwa namai vangu kumuri yekwababa vangu ndingori ndega. Ndobva vasiyana, ndokubva ndarerwa kumusha kwana sekuru, kumusha kwamai vangu. Ndingangoti mai vangu vakasiyana baba ichiri nhumbu chaiyo. Mai vangu vakaita mari chokuti vandiriritire kusvika ndasiya mukaka. Ndobva vanoshanda muHarare. Saka ndakazorerwa namai vavo, ndakazoparadzana nambuya vangu gore ra2005 ndichizoenda kumusha kwedu kwaGutu. Kusina mai hakuendwe. Ndakazotanga kuenda kuchikoro ikoko. Ndaigara namai nemukadzi wababa. Ndakarerwa zveshuwa, but chakazondirwadza ndakazoti ndakura ndava form 1. Ndanga ndatova musikana akati samukei. Baba vangu vakatanga kurara neni kubva ndiri form 1 kusvika ndava form 4. Kushandiswa kuita mukadzi nababa vaunoti vako kwakaoma tete, hapana wandaikwanisa kuudza. Tete upenyu hwakaoma kusvika pakutadza kuenda kuchikoro. Ndakazotiza kubva kwaGutu 2019. Ndakatsvaka basa muHarare. Ndave ne6 years ndisati ndamboenda kwaGutu. Ndinorwadziwa tete now kuti ndiwane munhu anondiroora chaiko zvinondinetsa. Baba vangu vakandiudza kuti chero zvikaita sei haufi wakagarika muupenyu hwako, ende ndiri kutozviona kuwana relationship chaiyo haigari tete. Ndatambura ini now handichatombofoni zvachose, but kushanda chaiko mari yangu handioni kuti inopera sei tete. Ndamboedza kuita course but hapana chakabuda zvachose. Ndinonzwa ndichinanairwa tete kubva 2019 up to now. Zvese zvandinoita ndinenge ndiri patambo chaipo, vachiona zvandenge ndichiita. Kubatsirwa chaiko ndaedza kuti chinhu ichochi chiende, but zviri kuramba. Alright. Saka ndazoendera mberi nechati ndikabvunza kuti zvakanyatsokunyanya famba sei. Why baba vaikubata? Mama vanga varipi? Mainini. Vakabva vatizvo aiwa mainini vakazorwara. Mainini pavakarwara ndokubva vaendeswa kumusha kwavo. Iye ndovasara nevana. Saka vasara nevana, ndopa ndikutsvaka chati yacho. Ndokubva vasara nevana paya. Baba ndokutanga kubata mwana wavo kubva ari form 1 kusvika apedza form 4.
hanzi mukadzi wavo vakanga vasiyana naye nekuti akangotanga kurwara usinganzwisisi ndokumuendesa kumusha kwavo. Ndikati saka vanga vane vana here? Zvikai vanga vanawo. Ndakavachengeta vana vacho. Mumwe mudiki akasiwa namai anga ane 3 years ndikamurera kusvika vane 6 years akuenda kuchikoro. Ndopandakazotiza akazonditi vana I actually miss the younger one wandakakura naye ndaimbofona but iye zvino handichafoni. Akazombotiza kumba saka vakatozombotiza akatiza kumba asati aenda kuHarare akambotizira mumukomana dedi vayo ndokumutevera ndokunomutevera ikoko vamutevera ikoko ndokudzosa kumba kuti varambe vachirara naye. Saka azonditi vatete ndinorwadziwa I'm stuck in life. Iye zvino ndiri kushanda mumba chaimo kuti zviite ndinoedza but my life is stuck. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba hanzi vaibata mushonga because hapana munhu in his natural senses anobata mwana wake musikana. Munhu chaiye veduwe. What are the roles of a father? Ngatimbotaurai. Ndoda kuti munhu wese ari kuona video yemai kana kuti baba. What are your roles in your child's life? Your role is to protect as a father. Your role is to protect your child, is to provide. Anditi ndokumbirawo vana baba vese vari pano. Can we learn to have boundaries? Ziva kuva ne boundary. How do you violate your own blood? Kutora nhengo yako goipinza. Ndarwadziwa. Nekuti ndazobvunza zvakare kuti ko vakaenda kujere here ndobvati vakamboenda kujere but vakabuda. Saka ini ndiri kungoti zvoni nyaya iyi kai we need help. Pane vhesi yemuBhayibheri inotaura kuti this is incest taboo. It's a taboo and Mwari havazvidi. What I just want to say to my sister is, you know what? Like you said, your life is stuck. You feel like your life is stuck. Vakatanga kumubata 2011 up to 2019. Baba vake vaimurepa 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 9 years. 9 muchivata nemwana wenyu. Bedwe vana vari kutambura kana kuri kuti you are going through the same car. Guys, let's learn to speak out. And at this moment she had left kumba kwa na mama. Saka ndazobvunza kuti are you still going back kuna mama? But I go back to na mama now every time and then. But ndangoti inini what I advise you is, can you just cut ties with the dad, with baba? No, not dad or baba, with this man. Cut ties with this man. Panyaya yekunanairwa vati zvoni iye ari kunanairwa handisi kuziva kuti chanomunanaira pakunanairwa zvingafambiswa sei. That's where you guys come in. You can tell us kuti what can she do because ari kunanairwa saka handiziva chinomunanaira chii. Ende baba vakatotaura kuti haufi wakabudirira. What is that? Pabereki chii chamuri kuita? Why do you wish bad kuvana vako? Mwana wako offspring ugomushuvira zvakashata. Nhasi mwana wako akamukari president amudliwe. Baba Elon Musk vamo muSouth Africa vanenge vachitoenda vanodaniwa kuma interview. Baba Elon Musk vanotodaniwa nekuti vakazvara a superstar. Ima hamudiwo kuti mwana wenyu abudirire. Mwana wenyu anonga ariwo muparliament hazvifadzi. Kama mwana wenyu anonga ari minister hazvifadzi. Why do we wish bad for our children? My sister, on the part where you said you feel your life is stuck, start loving yourself. Look yourself in the mirror every day and say, I am beautiful. I want you to know kuti if you are the only human being panopasi, Jesu aidoya kuzokufira. So you are valuable, you are loved. Anditi, you are valuable, you are loved. And then ndinoda kuti uzive kuti your life is not stuck. Hapana chisingaperi. Zvese zvinouya zvichipera izvi. Hapana chisingaperi. I want you to know that as long as you are still breathing, there is hope, my sister. There is hope. Vangani vanhu vazhinji vanotora mastori vachiti ndaimbotambura asi nhasi upenyu hwangu hwava pari nani. I want you to know kuti pane mwana atori mudiki kwauri ari stuck right under the grave right now.
and you are not stuck because you are still breathing. So there is hope, and I want you to know that God loves you, and everyone who's watching this video loves you. I'm going to organize a counselor so that she can start talking to a counselor for the counseling part. Yekurepwa 9 years na baba wako nyakutumbura. Mwana angambotadzi kuita staki. Unotoita staki, unotoona kuti hapana kwandiri kuenda neupenyu because pfungwa it all starts in the brain. Kana uchiunozoona kuti baba vako vaikuviolate, unosara uri chi? Vanopedza self-worth. I'm sorry to those who gonna say I talk too much. I'm sorry, but I have to talk too much because ndarwadziwa. Alright, regai tiende munyaya inotevera. Makasimba here tete, ndiri mukadzi ane makore 27 uye ndiri mudzidzisi kune chimwe chikoro chiri kumaruzevha. Ndakati ndapedza zvidzidzo zvangu kuteachers college ndikaona kuti mapost mutown aisawanikwa zvekumhanya. Nokudaro pane kuti certificate riite mujuru riri mumba, ndakafunga zvangu kunotsvaka basa kuma district office ekumaruzevha. Ndakaita urombo rakanaka ndokubva ndawana basa rangu zvakanakisa chose, ndokutonodhindisa matsamba kuna headmaster ekutanga basa kwava kutodzokera zvedu kumba tichigadzirira kuvhura kwezvikoro. Tete transport yekuenda kubasa kwangu kunyowani yaingova imwe chete. Musi wekutanga ndakazoitangira kusvika iyo isati yavapo nekuti ndaive nechidokwa chekutanga basa. Unenge une jinja katete. Kombi yakasvika tikakwira tikaenda kuchikoro, basa rikanotanga zvakanaka. Hapana chandaishora pachikoro apa. It was a community yaive nerudo. Deputy headmaster vaivepo vaitova vechikuru vaigara nemudzimai wavo aiticha fudzu. Vakabva vandifarira ndokundiadopta. Ndaitonzi mwana wadeputy zvekuti ndaiti zvangu kana ndisina zvekuita ndaitonotandara kumba kuna baba namai vepabasa. Such was the love around the school. Asi kana iri nguva yebasa kwanga kusina zvekuti mwana wadeputy basa raibatwa sebasa. Saka umwe musi ndakazoreceiva call kubva kudistrict vachiti ndisvikeko the following day. Havana kutaura kuti vaindidirei kudistrict office. Vakangonditi ndisvike. Ndakakumbira day off kuna headmaster kuti ndinoona kuti kuma office vaindidirei. Ndakasvika kuma office kuya vakanditi vainge vatanga process yekuti vaendese mapapers edu kuprovincial office ende macopies angu ese painge pasina kana 1 revepo. Ndinofunga kuti aingova misplaced. Tete, saka zvaireva ndaifanirwa kutanga process yese from scratch kunofotokopa nekuita certify madocuments angu kubva kuzvitupa nemaacademic certificates araiva basa asi ndaigodi. Ndakamhanya ndikagadzirira mapepa aya ndikakwanisa kunoita submit kuma office vasati vavhara. Ndikaita chipatapata chekunosubmita maoffice asati avhara vadzokorora. Ndaingonamata mwoyo mangu kuti dai ndawana transport nekuti kubva kuroad kusvika kuchikoro paive nedistance 21 kilometers. Ndichisvika pachiteshi takawana mota dzapera. Unowasenge unotsva tete. Ndaizodii manje? Kana ndikadzokera kwandabva ndaizodii kumberi? Ko ndikakontinuya nejeni yangu ndaizonodii futi kana transport yashayikwa? Ndakagara paya zvekupererwa. Pabva pasvika ticha vepaprimary pedyo neni vamubayiwa. Vakandiudza kuti vaizonondisiya paprimary zvekuenda mberi kunondisiya kusecondary fuyo yavo yaizenge isingakwani kudzoka. Kubva paprimary kusvika kusecondary paive nedistance 7 kilometers. Ndaizopafambirwa nani. Ndakapinda mota muya mechinguva chisipo tasvika paprimary. Ndakabva ndaona varume vaviri vaiva vari muroad about 500 meters kubva pachiteshi. Ndikaona kuti beta ndinofambidzana nevarume ava sezvo umwe wacho aiva akapfeka uniform yeukoti. Kubva pachikoro kusvika kuclinic paive nedistance yemakilomita 2. Saka ndinenge ndasvika. Vambai vakamboda kundidzivisa ndikati zviri nani ndinovata kubasa pane kuzomukira zvemangwana zvaingova zvimwe chete. Taizogurira nenzira dzepakati saka paizoita pedyo. Ndakamhanya ndikatanga kufambidzana nevarume ava. Zvivindi zvacho ndakatoshaya kuti ndaive ndazviwanepi. Ko dai vakandiuraya, vakandikanda muzvitondo. Takafamba zvakanaka tichitaura nyaya. Umwe wevarume uyu akazotsauka opinda munzira dzaienda kumamisha iri pedo nechikoro. Zvichira kuti inini ndakasara navamukoti vandakazodzidza kuti ainzi Blessing moyo. Takasvika paiparadzana nzira. Imwe ichibrancha kuenda kuclinic, imwe ichibrancha kuenda kuchikoro. Paive nemakilomita 2. Blessing akanditi moyo wake wainge usingazogadzikani kana ndikaona chinondiwana, saka aida kunondisvitsa pagedhi rechikoro odzokera hake kuclinic. Ndakamutenda zvikuru akanondisvitsa pagedhi rechikoro. Ndakatosvika pachikoro vanhu vatorara zvavo watu wa usiku. Ndichisvika muhani room yangu mai vangu vakabva vandifonera vakanditi vaive vandirotera ndapondewa. Hope idzi dzainge dzavapinza chando. Ndikati ndaiva safe, dzaiva hope dzechando, ngavadzokere zvavo mumagumbezi. Ndainge ndisingazokangamwi zvandainge ndaitirwa naBlessing.
ndaizoenda kuclinic mangwana kunomutenda chose nekuti ainga andibatsira. Mangwana akasvika malesson asati atanga mustaff room, maive nenyaya yekuti pane murume aifamba achiponda vanhu achiharvesta maparts for marituals. Saka vanhu vangwarire kufamba usiku nokuti aiwanzotageta munhu anenge achifamba ari 1. Ndakatanga kutsanangura mafambiro andakaita nezuro. Ndikati ndainge ndaita rombo rakanaka, ndaizovawo statistics ndokutanga kurondedzero mafambiro andainge ndaita. Pandakapedza kutaura nyaya iyi, maticha aiva kungotarisana. Ndakatoti pafree time yangu ndaizoenda kuclinic kunotenda blessing uyu. Vanhu vakatanga kubuda rimwe mustaff room. Hazvina kumborejista mumusoro mangu kuti pangadai pane something. Ndakatoendawo kumalesson angu, pakaita free time ndikaenda kuclinic kunotsvaka blessing. Ndakasvika zvikadzi blessing moyo aimboshanda paclinic asi ainge asisipo. Ndakabvunza kuti vairevei nekuti ndaive ndafamba nablessing zuro manheru tichibva kuprimary school. Blessing aive abva zvanguvai. Ndakapiwa chair yokugara. Vakatanga kuti blessing akamboshanda paclinic asi ainge asisipo nokuti aive ashayika makore 2 apera achiita zvekupondewa. Ndakanzwa tete mweya wangu uchiita senge uri kupera mukati mangu. Saka ndainge ndafamba nechipoko chablessing zve. Ndosaka maticha mustaff room pandakangotaura nyaya iyi vainge vapera kubuda umwe neumwe, hapana kana akaita zvivindi zvekundiudza chokwadi. Blessing kudai ngatumwa kuseva imwe meda. What if munhu wechi3 wataifamba naye aive iye muurayi? Ningadai ndiri murder victim. Hope dzamai vangu dziya ndakazoona kuti zviri nani ndinoisa maruva pasipoti yainzi aive akapondewa. Ndakasiya ndanamata kuti mweya wake uzorere murigare. Ndizvo zvandakasangana nazvo. Zvakaoma zvinhu zvinosangana nazvo vedu we. Munoziva especially kugokweko kune anonzi magoritoto nemasengu. Munokuvhiringidza especially kuside rogokweko. Story dzakaoma. Regai tipinde munyaya yechipi inotevera. Makadi tete ndiri mudzimai adya vana vake vese uye vana ava ndakavadya naprofeti vevamwe nemamwe maministry workers. Ndakatanga kupinda church iyi muna 2013. Ndakazvitakura ndichichemerawo kuti murume aiva ndipa mimba iyi adzoke. Ndaive ndasvika papoint yekuda kuzviuraya nekuti aive mwana wechi3 ndichimitiswa. Dambudziko riri pandiri kuramba ndichirambwa zvinorwadza. So ndakasvika muchechi umu mune vanhu vakawanda. Ndakazvibvunza kuti zvandisina mari ye1-on-1 kwanisawo here kuonekwa naprofeti because maive nevanhu vanopfuura 10,000. Indaive ndakagara kuoverflow section yekupedzisira zvekuti ndakamboda hangu kudzokera kumba asi mai vainge vari paside neni vakandisimbisa. Prophet vakati vapinda madhimoni akatanga kuchema vasati vambovhura muromo. Kupinda kwavo chete madhimoni akatanga kubuda. Asi ini handina kudona. Vakati vapinda vakatanga kufamba section by section vachiburisa madhimoni achimhanya kumberi ega. Vakati vasvika pandaive ndakagara vakandidana vakandiprofita nekuda kuzviuraya vakati ndisare after service vandipe mari yepreparation. After service ndakaendawo kuoffice maive nemukadzi wavo navo ndakavaudza nyaya yangu. Vakati vaizondibatsira nekuendesa mamwe vana vangu kuchikoro. Ndakafara ndikaenda kumba nhamo yangu yapera. Ndakapa landlord mari yerent ye3 months yandainge ndisina kumupa. Upenyu hwangu hukatanga kuchinja. Ndainge ndakuti ndikaenda kuchurch after service ndaenda kunopiwa mari yetransport then kupera kwemwedzi ndaipiwa incentive. Ndakazvara mwana wangu akapiwa zita naprofeti namama. Aive mukomana mwana wangu. Ndarumura ndakatanga kushanda paguest house yepachechi. Vana ndokuvasiya nesister yangu. Takazoita all night prayer yatakaenda secretly kumapopoma. Ini ndaive ndiri mutsva panyaya idzi. All night iyi yaigara ichiitwa nevari padhuze napapa. So takaenda kumapopoma tikarara tichinamata. Asi papa vane time yavakatsakatika mushure vaenda pakati pemapopoma vachinamata. Isi tainamata tiri kunze kwerezi. Vazodzoka ndokutidira mvura yave muchigubhu yavakati anointing water. Takabva nesimba tikatanga kurira nendimi. Makuseni takaenda hedu kumba. The next all night takanoitira kugomo rachaminuka. Asi chakandinetsa
tave pakati pevanhu vaita bira rechivanhu, kunge vemanjuzu, kunge ng'anga. Handina kunyatsonzwisisa kuti chii chaitora nzvimbo. Tapedza all night ndakatoona kuti handisisiri ini, ndave nemweya wandigara. Ndichisvika kumba, mwana wangu mucheche pakandita sakaridza mhere ndokubva afa vatete. Ndakafondera papa vakauya namomo ndokuendesa mwana kuprivate mortuary. Mwana akavigwa, ndipo pandakashedzwa naprofeti namama. Asi chakandishamisa, ndakaona mutumbi wemwana wangu uri mumba mavo. Vakatora banga vakacheka nyama yake diki, tikadya tese taiva mumba umu. Ipapo mutumbi wemwana wangu vakanyangadeka. Ndokupinda kwandakaita mumabasa ekuipa tete, ndakasvika pakudya vana vangu vese. Ndine mari tete, mari dzemasidi tinopiwa tiri time vakadzi 5 vanofamba namama napapa. Basa redu mumachechi kuona kuti papa varamba vane simba rekuita munana. Tinouraya machechi members, tomadya mari topiwa chero patangosanganira napapa. Asi chave kunetsa, imba yandakavakirwa haisi kugarika. Vanhu vaya vandakauraya vanondimukira usiku wega wega. Handirari mumba, ndorara mugarden tete, nekuda kwezvipoko zvinondirwisa. Papa vanoti shingai nekuti tiri pabasa chikuru kuti tikuita mari. Ngadai Mwari atibatsira. This is scary. Like, I did not expect this story to end like this, because pandangoitumirwa ndinamboiverenga yese kusvika kuzasi. Asi panonzi kwai takacheka nyama yemwana tikahla. Ngatipinde munyaya inotevera. Ndakatora pic remunhu akandituka comment section paTikTok ndikamugadzira. Akafa. Makadi itete, ndiri mudzimai anofarira zvesocial media. Ndine masocial media handles angu andinoposta for fun, pamwe ndinoposta kumapage evamwe kuFacebook. So zvakaitika ndakaita TikTok yangu vatete ndokuposta post iyoyo vanhu vakataura kuti handigoni kupfeka zvakanaka. Asi pavanhu vese pane musikana akandituka zvakandirwadza, akabvira pakundituka kubva pabhutsu dzefake nelabel rehembe dzakati makanongera kumbara. Akati aisa comment iyi yakazopindura nevanhu hopo tete zvakandipa hasha. Ndakatora mapic ake kuTikTok ikoko aive nemavideo, but ndakatora mascreenshot ndokuenda nepic rokung'anga ndokunomugadzira. Ina handina kuda kuti afe, asi ndaida kuti aende muromo wake paside kwegore ozotanga hake kutaura. Indakagadzira ndokutokangamwa nezvake, asi ndaipota ndichitarisa kuaccount yake kuti haana kuposta here. Ndakazona hama yake yaposta vachiti musikana uyu afa paTikTok aitova mucoffin. Vakabvunza mucomment section, hama yake ikapindura kuti ainge angomuka akafa muromo wake uri padivi. Akatofa musiwo. Ndakatya tete ndikarohwa nehana. Ndakafondera sekuru vakandibatsira vakati zvakatoitika zvakaitika. Haufa wakaona chinokuwana solong wabata mishonga yangu. Hapana chandati ndaona, asi ndinogara ndichifunga kuti ndini ndakauraya musikana uyu. Pamwe ndombofunga kutsvaka hama yake yakaposta nezverufu rwake nditaure, nekuti tete munhu haanga angofi seuku. Handina zororo mulife mangu, uye ndinodemba kuti dai ndakangosiyana nazvo sevamwe vanotuka vonyarara, ini ndazviisira ngozi mumusha. MaZimbabwean, ngatimboregaiwo nekutukana paFacebook nepasocial media nepaTikTok. Why do we do that? Why are we bitter people? Okay, before we get to this story, okay, nyaya I have said this before. Kuti munotuka munhu handiti zvonakidza musangane munhu wausingazii painternet wongosvika kuti zimino rako chakati isho mino iya. What you gonna do? It's my nose, then what? Moya motuka vanhu. Vamwe havana ma-strong backbone. Isusu haisita tozvijaira. Wotuka munhu. Munhu anonobayiwa, hauzivi kuti munhu anoite, munhu wausingazivi. Why do we like that kutuka vanhu? Pane rimwe page vedu randinofollowa rakanzi high maintenance something ndere vakadziri vanenge vachiposta zvinhu zve high maintenance. Those ladies I've never, I think ndere kuAmerica. Munhu anoposta kuti vedu onewo zvandakapfeka, what do you think? Moto yoti aiwa wakanganisa kupfeka dei waita so, moto you look lovely. It's the most positive page that I've ever seen by Facebook. I have a friend of mine who was overseas. He actually said, you know what?
the more muchienda overseas kuvanhu vari kuLondon vanhu vari kuUK tiudzei hanzi bitterness chaiyo people not bitter vanhu vane nzara kuno kuAfrica the more chidzika kunosvika goko kwandobva uko bitterness yacho munhu akangoita chinhu chake wototsamwa munhu kungotenga mota yake wototi haiwa chaita accident mazimba ngatiregei system. If there is ever a nation inotuka isusu tinotuka tino vanhu vanotuka vanhu vanotigona maSouth African vanouyawo kuita xenophobia voti mhuka dzevanhu nyararai mayazotipedzera zvinhu zvedu dzokerai kuZimbabwe ndipo pamunogona kunyarara ipapo poka chagara chingokuti isako maSouth African adile nemi mazimba imboregai kutukana iye zvinoti asiyai mune musikana wayo manje zvaazoitwa pasocial paya achiurayiwa iye nyakuurayiwa achona akuti woini ndandisingadi kuti afe nawo veduwe ndibatsireiwo zvinotozvo zvato veduwe zvinotobatsirawo sei uyu mwana ato under the ground she's stuck under the ground already 6 feet afagone mavhu afa. It's very sad. Thank you guys for watching. See you in our next video. Bye bye.